Ndakadaro. Zvakanaka. Wabwera lero? Wauya nhasi. Ndadzoka futi sekuru. Chiyani pomwe chanetsa? Chii chanetsa? Sekuru ndofunga paya ndakauya nemwana wangu mukomana uyu achirwara achidonha mukamubatsira. Saka mamubatsira kudaro ndadzokera kumusha. Inini wacho amacho ndakazobva ndatanga gumbo. Funga ndakadhonza gumbo negumbo gore rese kumbozamawo kufamba kumaprofita gumbo rakanetsa kumboendawo kune vamwe vanobatsira batsira vangotema nyora ndinga ndaparara gumbo iri chingotemwa nyora hapana chakashanda ndikati bheta kudzokera kuna sekuru futi vakandirapira mwana wangu ndokudzokawo chi wandakaita mukandibatsira gumbo rangu rikapora sekuru ndipei mushonga unoteya pamba pangu shuwa makandipa ndanoteya pamba paye Ndofunga zvamakataura zvese kuti munhu ari kukukanganisa gumbo mukoma waamai vako ndiari kukuvhiringidza gumbo. Shuwa ndateya pamba paye ndikaita mwedzi mutatu pasina chandaona chakaitika ndikatombosvikawo pakushora kuti ah pamwe mushonga ndikapiwa nasekuru haisi kudii haisi kushanda asi papera mwedzi iyoyo mukoma mai wangu akazofa asina tsarukano akangomuka takutofonera tichitonza akoma mai venyu vaoma usiku Saka kufa kwavakaita ikoko nemishonga ndikateya pamba neno ndakutya kuti ko mishonga iyi kufa kwaita maiguru kwenino hapana chinozondibata here nezvinomboitikawo pandiri inini kana dzimwe nguva ndichifamba ndikangoonawo kana munhu so ndinongonzwawo mati kuzara mukanwa ndisi kuziva kuti chii ndikati ii bheta kumhanya kuna sekuru ndinzwe kuti chii chiri kuitika pandiri nekuteya kwatakaita mishonga iye pamba ndokudzoka kwandaita sekuru iwepo ndibe kukuza mankhwala aya ukakhaula minani pamuyi mfiti dzinsaphatiwa handina kukutsanangurira here kuti mushonga kana ndichinge ndateya pamba kuti varoyi vachabatwa ewa makataura sekuru mashi Mambuyomu uyu mukuru wamai ako akatata fereseni udaimba shingiringiri kuna uyu tukwana kuti ah zvamudachita zvekupata rinchito hanzi kumashure umu mai vako ngava mukoma wamai vako asati vafa kana kuti usati vasanganidzana nechiitiko chemushonga yesekuru wakafona kune vakoma navasekuru uchifonera uchiti zvoni hakuna chiri kubuda Sekuru pane zviri kuitika kuno hapana kana chati chafamba pamishonga yamukandigadzirira. Ndibe kuuza zvinchita. Handina kukuudza here kuti miririra kuti zvinoita. Aiwa makandiudza sekuru. Lero zvachitika. Asi zvaitika ka izvi. Apa wakumbuka zvipo una kuchosa pankwara yako. Asi wafunga zvipa uda kubvisa here mushonga iyi? Ndozvana ndafunga sekuru. Saka ndatege ndimhanye ndinzo kuna sekuru kuti mishonga iyi ibvisiwe here kana kuti Mankwaya muzukuru ndikakhala ndakukonzera pamuyi kukoya mfiti lero fiti yapita pansi ndiyo lini yekha dzinango fiti dzingwera mankhwala nchosowa lini mushonga uyu kana ndichinge ndateya pamba kazhinji kazhinji eh, yabata munhu Haasi wega muroyi iye abatwa nemishonga iyi. Varoyi vakawandisa vachabatwa nemishonga iwoyo. Saka tikaubvisa taakuvhurira mukana vamwe vakasara vaya vaya. Tofanira kuti tibatanidze vese vakasara vapinde pasi nemishonga iyoyo. Ukubva? Uri kundinzwa? Ndikuzvinzwa sekuru. Pauda uyu uyu mbani wako? Ava ndiyani wako? Ndamai vangu. Pauda kuya paita ngwara nyekugwegwera naye. Ko pawakauya sei usina kuuya navo? Ah, mai vangu ava vabvume zvekuenda mun'anga. Ukuona mzukuru? Uri kuona here muzukuru? Wakhala kupita kwanyabezi. Kana uchienda uchifambira mun'anga. Ko kwa profeta. Kana kumaprofita. Uchipata nangu. Uchibata vamwe. Inde mweya adapita pansi ukampata inde. Eh, ndaiziva kuti waimbata iwewe akaenda pasi waibata iwe. Manje uyu umbamupata lini? Asi uyu haumubati uyu. Tango yanyi. Nekuda kwei? Mwakhala mukupita kwanyabeza mba konzekera kusamba mankhwala. Kana muchienda kun'anga anogara agadzirira mushonga unapoda patira kuti asabatiwe. Mweni mfiti pomwe mweni. Unoziva here kuti mai vako varoyi futi? Ah, ndizvizive sekuru. Iwe ndokunamiza. Ndikukunyepera here kuti uri muroyi? Hausi muroyi here? Handisi muroyi. Ndikaji mwana wangu ini. Unoona mzukuru? Unoona here mzukuru? Ini ndine Nyangatayani. Ini ndinonzi Nyangatayani. Zita rangu. Nampodo uchita zvakusenzeka neni. Usaite zvekutamba neni pana. Anyabezi o aprofeta nangu wamboyezera Kupita udabisa mankhwala, kupita wasambira mankhwala, ipo mpano bzimala. Kun'anga kwese kwaunoenda kana kungava kumaprofita uchienda wakazvisimbika kana titi wakasunga mishonga kuti usabatiwe panapa kana wasvika panapa unobatiwa zvinopera pano. Saka panoda kutaurwa panoda kutaurwa chokwadi. Ndingakunamize bado ndoifiti mano. Imi sekuru ndimi munozviziva. Iwepo ndoifiti ndiwe nini? Iwe uri muroyi here kana hausi? Handisi. Ndimi munozviona ini handisi kuzviona kuti ndiri muroyi. Ndikukunamiza? Ndikukunyepera. Iye muna pashi pasire Mukoma tipo mbiya tonzi. Muzukuru. Muzukuru. Iye ndifuna ndikusandutse. Unoda kuti ndikusandutse. Uchite mfiti. Unoda kuti uone uroyi hwacho. Sanduke vantu vese nacho. Vanhu vese vaone. Ukabva kauroyi hwacho ndiite sekerera. Ndingahubve kana ndinawo. Ufuna ndikusandutse? Unoda kuti ndikusandutse here? Itai zvamaona sekuru. Mashe ndiwe mfiti ndiwe nini? Iwe uri muroyi hausi. Handisi. Alright. Zvakanaka. Ndikukunamisa iwe. Ndikukunyepera ka iwe. Mzukuru. Mzukuru. Sekuru. Uyu mwana uyu. Sekuru. Mwema yako ni fiti mwe. Amai vako varoyi. Uri kundinzwa? Ndikuzvinzwa sekuru. Iwepo tsopano paukonzera kuti upinde munjira yemufiti. Iwewe izvezvi uri kugadzira kuti ubatane upinde munzira yeuroyi. Wabva mata achizara mukanwa. Paunonzwa mata achizara mukanwa. Kumbuka kutsanduka kuchita tika. Kuda kusanduka kuti uite bere. Zvese zvipasiwa namweyo. Zvese zvinobvira pana mai vako ivavo. Iyo bwera ndikupatisire kakata kumba. Uyai kuno dombo kubatisai hakata pa. Bwera mbozi mbozi. Uyai wani mwana. Badama. Fugamai zvenyu apa. Badama yakamba siya. Tasai pagirazi. Umbaje na boko kwani? Unodya neroko rwipi? Roko ramunodya naro nderipi? Tenga iro. Tipe iri iri. Muite so. Teso. Zungurusa. Itai beurai. Zvakanaka. Batai maoko mbiya yenyu. Mbiya, simudzai mbiya. Simudzai mbiya yenyu batai maoko. Ndinganamize wepo. Ndingakunyepere iwewe. Ah, zvakanaka kana ndichikunyepera. Kana ndichikunyepera. Hapana chakaipa. Ende munogara ini. Takura mpenyu mende. Iwe uya toni. Akupinda pansi mweyo. Anofa yakuteera umwe wake. Nenharo indonzi nyangatayani. Munodya neruoko ripi? Torai iro iteso. Iwe kufunika uchosewo fiti. Iwe unofanira kunge uchibviswa uroyi iwewe. Mankwara pamwe pari amboti kuyachosa. Mushonga uri pamba iwewe usabvisewo. Kukoya. Mushonga uri pamba ndokukuchengeta usaubvisa. Unofanira varoyi vekure vese vachibatwa pamba pako iwewe. Nawe panyumba. Kwete uri pamba. Ika. Beura kudai. Ndozvinzwa sekuru. Batai mberi maoko. Uri muroyi hausi? Mandibata sekuru. Sekuru mandibata. Chose panje. Isa panze. Ndoifiti ndoe. Uri muroyi hausi muroyi. Mandibata sekuru. Apo paukana. Ko apo wanga uchiramba? Ndandichiramba kakuti zera rangu rino iri. Ndikaloere sekuru ndibatsireiwo kana isekuru. Ah, muri kuita sei dai. Mundibatsirewo ka. Ndikati mwana wani sekuru. Ndikati mwana wangu. Nampoto kurira. Usacheme, toda kuti ukubatsire. Eh, ndibatsireiwo sekuru. Iwe, iwe potangurani kuchita maruku iwe. Sei uchiita utsotsi iwewe? Wakhala kubwera kwanyabezi ukwaprofeta umabwera na mankhwala. Sei uchiuya kun'anga na uchiuya kun'anga na kumaprofita uchiuya nemushonga iwewe? Ndipo munozviona sekuru. Apa mukamwa mako muna nzama. Wowo. Izvo mukana izvo une nyimo yaunayo kayo. Yakufunga nyabezi. Yekuvhara n'anga. Mukamwa mako iwepo wakukhalipo. Mukanwa mako izvo. Una nzama. Utori nenyimo yaunayo izvo. Wowo. Yapazisa mururu gake apa. Iye ndo yapa kuti moto ubvire zve. Zvapambana nakakata zangu. Zvasangana zvapesana nehakata dzangu. Ndibiseka sekuru. Iwe nzama yandikuleva nawe yakuleva ndipano ngachite kuchosa. Iwepo weka kuidzia kumwepo chosa weka nzama. Nyimo ndikutaura nezvayo handisi kutaura zvokuti inini ndingakuite kukubvisa asi ndikutaura zvokuti iwewe unokwanisa kuibvisa wega. Ukasenzeka napapo pano nokuurutsa. Ukaita zvokutamba neni panapa ndinokusandutsa izvezvi. Chosa nzama yaudaika mukanwa. Bvisa nyimo iri mukanwa mako. Ndikukunamizira? Ndikukunyepera. Ulibe nzama mukanwa? Hauna nyimo mukanwa. Ndibise sekuru. Chosa weka. Ndoda kuti ubvise wega. Ndikachosa ndipano kupaga undipagalio. Ndikakubvisa ndini unondibhadhara. Chosa weka. Bvisa wega nyimo yako. Tongobvisa yamai nokuti muzobhadhara. Eh? Unayo ulibe? Kana irimo bvisai. Ingobvisa nyimo. Pasara sekuru. Ah. Ndaitira kuti ndirege kubatiwa. Nampoto kulira nzuku. Usachema zuwo. Chanje weka basa. Chii chawaisa pasi? Nyama kuti murege kundibata sekuru. Nawe nzama ye. Haisi nyimo here itaura nezvayo? Ndaika. Hanzi yamuise apa girasi. Tenga weka. Tora wega uise pa pagirasi. Sekuru achagona kusumuka. Ukuona zvimachira mai ako. Uona zvinoitwa namai vako. Ukakhala mapita kwa profeta kwanyabezi. Ukuona vanoti vakaenda kumaprofita kun'anga Ambaika nzama mukamwa. vanoisa nyimo mukanwa Nampoti mumphate. kuti musamubate. Uphate anango. Ubate vamwe. Padadzongeka uyu mukuru wacho kuti apite pansi apa. Vakakanganisika kuti amai mukoma wavo afe aende pasi. Simudamika tsopano pano. Handi makavaviga izvezvi vhiki rapfuura iri. Ndizvozvo sekuru. Mumwe adaima kunja uko mukuru wacho achipita. Iye hanzi haana kupinda pamba pako asi akamira kunze mukoma wavo ndiye akasvika pamba. Pamwe pano mankhwala pomwe mupashita yache mumwe. Izvezvi mubhegi mavo mutori nemumwe mushonga urimo izvezvi. Mdima. Unonzi mudima. Wamba patisa popodzi nanza amai. Waanoshandisa pamwe chete nenyimo iyi. Ulibe mankhwala umu. Hamuna mushonga here mubhegi umu? Ndikuda naye kunzi ku. Ndikutaura newe hamuna here mushonga mubhegi umu? Urimo sekuru. Ha? Urimo. Mankhwala yachane mwe. Mushonga weiwo. Kuti kwandenda ndiri kubatiwa. Chose. Ndibvisire mushonga uwo undisira. Eh, Ndinoda kutocha zvakare. Chose wega. Bvisa Chose uisa. wega. Hanzi bvisa wega. Ndoda kuti ubvise wega mushonga ndimaisa mega imomo saka chibvisai mega mushonga iyoyo then moisa pamaisa nyimo iyoyo zvakangofanana mobatsirwa mochenurwa uroyi hwopera chatikuda kuti uroyi hupere mumusha asi kuda kuti kugara munofa nokuti muchatera mukoma wenyu uyu wamuchatera munopera kufa mese bvisai mushonga iyoyo Ndapota kulira. Musacheme. Ndapota kulira dzukuru. Mwamuno mubalirwa lini? Muno hamuchemewo. Pari kuchemewa. Uchiregei kuchema. Uchosa kwa fit. Kuchema ukubvisa ko. Ndoti upere zve, noti chakakosha kubvisa uroyi wacho upere. Paunzongera penseni pane muzukuru. Paunokanganiswa wewe Akhala alipo kuzukuru. mwe. Amai vako vanenge varipo, vari padhuze. Chosa. Bvisai zvenyu. Napo ndikuponya pansi. Usakande pasi. Wakuti Ika. Isa. Ika. Bvisai isai apo. Iwe udzona. Uri kuzviona here zvikuitika izvi? Zvikuitwa naamai vako. Ndozviona sekuru. Mumweni mfiti pomwe. Amai vako varoyi. Ine popara udaimba shingiringi uchitukwana unana pashi kuti ah panenge zvikuchitika. Ehe ndoziva kuti wakafona uchitukwana vakomana vangu uchiti hapana zviri kuitika. Ukarirana zawo. Wanga utori nechokwadi chako. Ukachekwerewa nokuti zvinhu zvichiite. Wainonokerwa nokuti zvinhu zviite. Ine ndibadzisa zvinhu zvingachiita. Ndoziva kuti zvinhu zvinononoka asi zvinotoita chete. Zvingachekwe asi zvinochiita basi. Zvinganonoke sei asi zvinotoita chete. Ari kundinzwa? Ndozvinzwa sekuru. Yangana netembo dzagera zire. Chitarisawo time yachona. Netembo dzagera gera. Nguva yehondo. Nguva yehondo yeye. Padaikwa mina bombari. Pakaiswa zvibhakuni zvima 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 zvimabhomba zvezvezvi. Adaikira kuti munthu akabwera akaponda apite pansi. Vakatozviteera kuti munhu anenge auya anenge atsika izvozvozvo akarohwa nazvo anofa. Manje bzinango bziribe kupondwa nena munthu bziribe ku. Asi zvimwe hazvina kana kutombotsikwa kana nomwe munhu asi zviripo izvezvi. Ndiye wanthu akuchosa tsopano. Ndo izvezvo ukaenda kana kunana bhodha kwese kuri kubviswa zvimabhakuni izvozvo zvakutobviswa izvino Adaikira zvazvo. kuti munthu akakhala abwera pamwepo zvibaye. Asi zvakatoiterwa munhu kuti munhu kana achinge apinda napo akazvitsika zviuraye. Gera damara nangu akuponda tsopano pa akudzongeka basi. Asi takatarisa izvezvi hondo yakapera kudhara. Asi izvezvi vanhu vakuti vakapinda izvi vakazvitsika chungoputika chete. Bzinzonga napoti kuchebwerewa. Zvinokanganisa chete zvinotouraya chete. Neuya Musanonokerwa. akali munjira yekuita paimfa. Kana iyeyu watotenda watogona kuti wauya naye angatori munzira yekupinda murufu. Aya mankwara yacheya nanzama iyi. Mushonga uyu waaisa une nyimo iri apa iyi. Nawe zvakakurodza nazvo zvimwe. Hazvisi kuti ndozvaikuroya nazvo keshe. Ibzva mbabzvichiita kana ukakhala mukupita kwanyabezi. Izvo anozviita kana muchienda kun'anga kwese kana kungava kumaprofita. Akubise napodi umuone mweyo. Kuvhara kuti musamubate iye musamuone. Kubva. Uri kundinzwa? Uyu ni mfiti chatidi mfitidi. Uyu muroyi chokwadi muroyi chaiye chaiye. Ndazvokumbuka. Kwete zvokufungidzira. Ambaloza lini na ibzvi. Haroyi nezvinhu izvi. Kana bzindu bzina moyo. Ane zvinhu zvipenyu zvaanoroya Zvaanoroya nazvo. nazvo. Zvaanoroya nazvo uyu. Bzina moyo. Zvipenyu. Iwe ndikunama. Ndikunyeperewo. Ndikunama tuna bzindu bzina moyo. Ndikunyepa here kuti pane zvinhu zvipenyu zvamunoroya nazvo? Zviriko sekuru. Zviri kuona. Zviri kupi? Ndakapa bhuti wangu. Ari kuona. Ari kupi? Bhuti vanogara kupindura. Ndiye wada basa. Ndiwo wakabva. Sara vari two. Udampasa uyu mukuru wako paadagwa kupita pansi wepo kupasa uyu mbari wako. Hanzi wakamupa here pakafa mukoma wenyu here kana? Ndikapa kuti inini kuno ndebatiwa. Apa unobatiwa. Apa unobatiwa here? Ndabatiwa. Apa ufuna tichite tani na bzindu takutomborodza nazvo. Apa uda tiite sei nezvinhu zvacho izvozvo? Nzvimbo yatani. Zvinouya sei panapa? Tidziye tamara nkhani. Kuti zotapedza. Totenda kuna zvibataka toti mukatadza kuzvibataka zvinongoramba chete zvichititeera ka izvi. Kuzvibata kupona. Tozvibata kupi? Pari bhuti wacho. Andaira. Anozvidaira here? Anozvitambira. Atidaira ka. Atidaira ndiregere kudaira. Ai, andaira rini. Adaire. Machi bzingafunike papa. Zvingakwanisike kuti ndezvizvi. Ukafuna tiwepo ufuna usiya ufike. Kana uchida kuti iwe usiye uroyi iwewe. Mutoma kukonzera makwara pano. Ndokugadzira mushonga panapa. Uyo mbari wako adereke ntima. Hanzvadzi yako yakutaura kuti hanzvadzi yako ine zvinhu itange yadzikama. Zvichoseke bwino. Zvinhu zvibvisike zvakanaka. Umbarodza nani nani? Unoroya nani nani? Ndiyo bhuti. Nani? Nani? Aiwa. Iwe tangosara tiri vaviri chete. Udarodza mbuwa nani? Wakaroya ani nani iwe? Ah. Ndangoti ndikabereka mwana. Ndikabereka mwana. Ndikabereka mwana. Usara mwana wangu wani. Usacheme, ngatitaure kuti usacheme. Ufiti uda kumara kuone. Uroyi makautora kupi? Ndosa mama yangu akafa, baba akafa, kuti akafa, tikasara tiri tiri vaviri vavona budi. Iye mwana wangu uyu ndondisara naye. Baba ndinotoswira kuti nditese Udaja kale udaja watu wangasi. Iwe ukajawana wangani iwe? Ukaja wanako. Waijawana wako chete. Ndajana wangu asumbuye. Bada? Mbuye. Ati mbuye. Ah. Yo. Jangano. Jangano. Horaiti. Umaruza na wana wana. Hanzi pajangano yenyu makawanda sei kana kuti muri wangani pajangano yenyu? Ndatiri teni. Mamuri teni. Eh. Umbaruza na chani. Munoroya nechii? Ngapati tiyake mishonga yeyi. Ndichakare icho ndataura chi Chiwanda. Techituma. Choenda. Imepo muna muna zvivanda. Imi mune zvivanda zvatinoti zvishiri imi. Zvimbarami. Zvishiri. Zvina moyo zvipenyu zvamunoroya nazvo kaimi. Mune zvishiri kaimi. Mama. Eh. Kunyepa here? Zvina budika inga ndiri kutaura wani. Ndiri kutaura kuti inini ndida kugezesewa. Saka ndakazvitizisa ndikaenda kuna budi. Pakuyamba wakana tani. Ko pokutanga wazviramba sei iwewe? Ko ndame sekuru. Ukangoti pakare pakare wati he nhai sekuru. Amundinzwiro tsitsi nekuchembera kuno kwandaita so. Ukadumba naizvo. Ko wanda nezvinhu kaizvi. Awa ukalodzawo ukabvira kuri tsitsi. Ko varoyo ngosiri kuwanzirawo tsitsi here? Ko munhu kana achiroya nezeziya kuti ndoita tsitsi. Nhai sekuru. Ndibatsireiwo mundigezese. Eh. Iyo kunzwa mai wako kudai. Kunzwa mai wako kudaira kauroyi wako. Azvinzwa sekuru. Une mafaro ekudaira namai Une mashoko ekutaura namai wako here? Ah, sekuru ini ndichazotaura kana pacheneswa. Mwendi yakareva kuti chosa mankwala pamwii, chosa mankwala pamwii. Iye ndiye kupa puresha achiti bvisa mushonga pamba. Nekuuya kwawachita kwabwera kuti pari ndichose mankwala ndemine uri pamwii pako. Handiti kuuya kwamaita mauya mune urongwa kuti tibvise mushonga wakatewa nasekuru pamba ipapo vachikupa mupuresha kuti bvisa mushonga wamukateya pamba. Chokwadi sekuru. Uchose apite bwino. Kuti ukabvisa aone kusvika pamba. Saka pasekuru pandinoda kubvunza kuti pachagezeswa amai ndo pandichagezesewa inini here? Iyi ndinofunika uchose mbofiti pamwe. Unofanira kutogezeswa mese mugezesa uroyi wacho upere. Kureva Toda kupedza uroyi mumusha. Pane inini zvangu handisati ndamborota kana ndichidya kana kuti ndisoti kumuka kwacho unomukiwa sei. Ukakumana namuntu kubva macha. Hanzi izvezvi eh, ukasangana nemunhu kubva macha. Ndozvakundinetsawo izvozvo. Saka ndati ndidzokere kuna sekuru. Andibatsire. Chidzimu chautika. Udzimu hweuroyi hwebere. Ubva. Uri kuonesa? Wati tingamuchite tani mwe? Tingamuite sei? Woti muregerere ateere mukuru wacho. Tumuregere ateere mukoma wacho. Aiwa sekuru kana vasvipira ivo kuti vacheneswe. Ndinenge ndatoomerwa. Ukaona zvimbarame zvakukara nazvo zviwanda zvakukara. Ukaona zvishiri zvavari kugara nazvo ava. Ndezvikamenya mwana wako uchita ngati muntu anakhunyu. Ndo zvairova mwana wako kuita nge munhu ane chirwere chepfari kana chekudonha. Ndakuuza pale kuti ah pana zvimbarame pana zvimbarame. Ndakataura kuti pane zvishiri zviripo. Ukakumbuka panangu pano ndondolewa. Wangofunga kuti pamwe ndikungotaura. Ah, sure. Ndingaere zvakusenzeka. Ah, ndingangotaura zvekunyepa. Ndine mamuna mukuru nyanga. Ndiri murume mukuru Nyangatayani kubva kuZambia. Pakateta. Pakanyakatiza. Sakatiza. Saka panoitwa sei sekuru? Zviri kunzi zvinhu zvacho zvanoshandiswa naamai vangu zvina bhudhi vavo. Panoitwa sei sekuru ndibatsirei. Iye ndikafura dzvindudzi tibvisiye tiri nabhudhi chose. Ndakasingado zvandaifunga ini ndaida kuti zvinhu izvi tizvisiye zvakadai tirege kuzvibvisa. Mwemba pitire kutsogolo nakurodza. Ndoda kuti uya aendere kumberi nekuroyiwa. Tidzaona kuti iwepo namuna mbani. Toona kuti iwewe neni ndiani mukuru. Aiwa sekuru. Ah ah mukadaro kamakanganisa. Mutori mukuru nakare semukoma vari pasi kare. Eh mukadaro kamba kuti titambudza nditaura kuzochembera kwakuri sekuru mukaitawo izvezvo. Wakwera dzalira wakwera dzabva kuti vapata vana. Wauya kuzochema here kana kuti wauya kuzovhara kuti avabvisirwe mishonga kana kuti vabvisirwe mishonga wemupamba? Uroyi manje kuroya Ah, sekuru kunoona fiwa dai. Ah, Wachiita tsiku dzikasiwe kokurodza. Wane nguva yakareba sei uchiroya? Kufa kwakaita mai vangu vakangondisiyowa ndatiza kuita bubudzo zvangu zvingofamba kusvikira wafa baba afa kusara nabhudhi wangu iwawawo turi tu takungogarisana nayo bhudhiwo ini ndiri uko iwo vari kunoko manje patikazoedzwa kuti eh, zvinhu zvikuda kubatiwa zvikuda kubatiwa ngazviendeko Kumuka kumwe konefika nini? Saka munoti ikoko handisvike here kwazviri kwacho? Eh, munosvika kuti mutichenese kasekuru inga ndiri kuuchira wani nasekuru. Ukatarisa? Hamundi. Wakazvitizisa? Eh, kune nasekuru. Hamundinzwirewo tsitsi. Reka. Chirega. Rero unoti kuchosa. Nhasi unoda kuzvibvisa. Pita kumweko. Toda kuenda ikoko. Eh, sekuru. Napota kumupasa chiita kuti ndikuchose ndinopa hai. Kwete undipa basa rokuti ndibvise zve. Kuchosa kwawaita nzamazi. Kubvisa kwawaita izvongo kwa uige. Mankwara aya. Kubvisa kwawaita mushonga wa mubhegi mako. Mukatosa basi bviwanda kumwe. Muchatobvisa futi mega zvishiri zvenyu. Zvikakumenyani nenza kutanzira. Zvikakurovai ndozokubatsirai. Ndinofa sekuru ivo akareva ndikapera wavo bhuti ngabise wegani sekuru kuini ndasi ndabisa ndega zvinopera ini ndasi ndabisa ndega nesekuru iye bhuti wacho ngabise iwo ganewo iwe izvi nawe zvinhu umudima umudima asi zvinhu izvi Wakubisa tunapodo upatiwe. Uyu ndokuita kuti usabatiwe. Iyi ni nzama iyi. Iyi nyimo iyi. Yakubisa tunapodo upatiwe. Kuti usabatiwe chete kwaunofamba. Hazvisi zvokuroyesa izvi ndezvokuvhara. Ndezvokuvhara kuti musabatiwe uroyi kana maenda kumune mafamba. Ini ungadifunge rini pano. Inini haukwanisi kundinge uchindivhara. Wazoona kakata? Wazoona akata? Iwepo ndakupasa mwana wako nampasa. Iwe ndakupa mwana wako ndamupa zvakafanana. Uye tamurani yabe ukakiriwa. Sei uye asina kubviriwa zvabvirira iwewe? Haasi muroyi. Iwe paukakana kuti ndoine Ko apa ngochiramba kuti hausi muroyi, uri muroyi, hausi muroyi. Handiti ndoona kuti pamwe sekuru ane pamwe hazi manje ndaona kuti unoona shuwa. Shawini. Zvakanaka. Rega tinkonzekera tiramuke tikachose. Toda kuti gadzirire tiende kuna hanzvadzi yako yacho. Tikachose. Tunobvisa zvishiri zvacho izvozvo. Nguva. Urikundinzwa? Ko sekuru mushonga wacho tinongosimuka vasati vashandisawo mataura kuti vasaende unoitawo hasha sekuru. Nopasa nopasa mankwara akasambe. Ndinomba mushonga tinogeza uko. Apa pakapoipoya samba manje. Anonogeza panze pakapoipoya. Kumwe kuti mpata kumwe. Ngoko tinoenda anotodaira anototambira. Kuti tigone kuti atitambire ndoo yasvika nguva yekupera kwehuroyi kana titi kupera kwezvinhu mukati memusha. Uri kundinzwa? Matambudziko apera. Ine mafaro ndaya. Mashoko ndataura. Taimira tipite kumweko. Tamira tiende ikoko. Anango mzukuru waipa kani kucheza na. Wainzwa here nyaya yekutaura navazukuru? Ndikuinzwa sekuru. Eh. Waona mfiti kuchenjera mfiti? Waona here kuchenjera kwemurume? Ehe. Angachenjera kukosa ini? Angachenjera kudarika inini here? Kubwera na nzama. Kuuya nenyimo iyi. Kubwera na mdima. Kuuya nemushonga mudima. Ufunge ine. Kuvhara ini nyangataya. Toka Zambia uko kubwera kudzapata chito kumuno unifunge ndiwepo. Kubva kuZambia kuuya kuzobata basa remuno kushanda muno kuti uzondivhara ndiwe uzondisunga iwe. Hanzi waita mwana mudiki. Ini ndinokuuraya zuva rakacheka nyika usatambe neni kudai. Apa wanawa kubaya. Ko vana wokuuraya? Aembera mbani. Akuombera ndiani? Mzukuru panangoona mafara nawo vantu Kana une mashoko nawo mzukuru rega timbokutura umbotaura nawo kana uchikwanisa kutaura nawo. Pane mubvunzo sekuru manga muchibvunza usiri kupindura kuti makatanga rini kuroya. Ah. Zviri kunzi amai akafa, amai afa. Hamunoti vanopindura sei? Vakatanga rini kuroya? Iwe mzukuru udatoma tsiki iponi kurodza. Hanzi iwe ukatanga zuva ripi kuroya kana kuti uzive kuti uroyi wawapa uri zvakatanga sei? Tipewo tizive. Ndiri mwana mudiki handiti ka. Ah. Vamwe ndakayamwira kwaamai kusvikira ndakura hapana chandiziva ndaiziziya maichunguti. Kusvikira iye zvino izvi ndasara ndikamwana kangu wani kakaka. Iwe mashi ndiwe fiti ndiwe. Iwe uri muroyi kana kuti hausi? Ndiri muroyi. Wakubatwa nawo? Wakuberekwa nawo? Mm. Chadidi ndiwe mvindo. Eh zveshuwa. Mm. Ufiti wanu nawo wakusenzeka nawo. Uroyi wenyu hausi kutamba nawo wasimba. Oh. Mm. Saka kame eh, asi machise kumibatsira. Ndikutambisa. Ndokubatsira. Eh, kuti ndigarewo ndakachera. Upite pansi wasiya zvinhu zvamara. Ndoda kuti kana kuri kuzofa zvinhu zvi uzofa zvako asi zvinhu zvapera. Tagadzira Eh, zvapera. Sekuru. Ndiri kuzvinzwa sekuru. Namboto dzasiyire vana. Usasirewo vana zvawanga uda kuita pane mwana uyu. Eh. Ndiri kuzvinzwa sekuru. Shakwini. Saka mune mwana mumwe chete? Eh, ndiye ichete. Ko vamwe makaita sei? Ah, vaidyiwa. Vangani vamakadya? Ndabereka gumi 10 na namubodzi uyu yakabva iri mimba manje apa kwasara iyeyu chete. Ndozvitaura mamuri vangani hanzvadzi? Tandiri 10 yechilefe mimba. Vari kutaura kuti yakabva saka 9 vari pasi. Vavakadya vainga vakura zvakaita sei? Ah, vaingoti vakangodai chete so Eh. vaenda ngota so vaenda kangoita vaenda. Ichokwadi ichocho nokuda kwekuti isu tatingaziva kuti chii chiri kuitika. Vakazosvika pakusiyana nababa vangu kuti vana vanyanya kungoramba vachingodii vachifa, asi tatisingazivi kuti chii chiri kuitikawo. Tatakangogarawo tiri murimi. Iwe uchi namba? Ini ndiri namba 5. Ko sei uyu makamusina kumudyawo pavana vese gumi ari namba 5 kobva ajamba kuuya vamwe kumberi vaimba makadya sei uyu makamusiya? Uyuyu manje Eh. ndakamusiya kuti ndio wandaigara naye manje Eh. ainzwisisisa ainzwisisisa ndikataura so anindinzwisisisa manje. Ndosaka maida kuzomusiyirawo uroyi. Ko iye zvinezvi muzukuru mwana wake muzukuru wenyu ko manga muchimutambudzirei? Zvinongoitikawo zvenyu. Munoziva kuti kana munhu achiroya Handizivi. Handiroyi handizivi. Chinongobemaira chete so. Manzwa? Okay. Ehe. Kuti kataure tichidiko kuchembera kakuna kwandaita kuno. Mefuka fesi yangu ino nefesi yenyu zvinoenzana. Ndakomana. Meda kuti munhu ataurewo kuita sei? Mashi muntu ukakhala wachembera ndokuti wakurodza. Kuchembera hakusi kuti ndokunotaura kuti munhu waakuroya ka. Ende muri kuti manga muri 10 vanoroya matibvunza nasekuru mukataura tiri 10. Vamwe vacho ndanani? Anango wambarodza nawo mbani. Anzi vanoroya nawo kuti 10 wachona. Wole wambo waviri atatu. Ungatadza kutaura kana 2 3 kana kuti zvarema vasiri vari maneighbor murega kuvaisa kuvataura. Ukarodza mbona vani? Veukama tikuda veukama vari vasiri veukama musavataura asi taura veukama kuti zvive nezvine kutaura kwakanaka. Kana muchiziva veukama kana pa 10 penyu sezvo mati ijangano kutaura kwamaita. Ijangano ka wokusaiti pokuti hama dzese dzakapera. Wokusaiti manje taiterangana nhasi kuti nhasi mbuye. Nhasi ijangano. Nhasi ijangano kai. Mukafika padindi muntu mwamwika, mukafika padindi mukachita dai. Imi kana muchinge masvika paguwa maiga munhu kana titavigwa maiita zvekuita sei? Vangu vari pamberi nandi mashure ndio vaitora shamu wero. Vaitora chii? Shamu wero paguwa pacho. Eh. Ehe. Nandi mashure asi ndaita. Kana varova paguwa zvoita sei? Munhu wacho buda. Anochoka mudoko. Anobuda zvakaita. Muchita kupinda kamutenga. Munoita kupinda ndimi mugomba munotora kana kuti ano Vakuru akuru aya vamanje vaienda manje kuti vavhuye nyama yacho. Modya. Kudya kai. Ndiye saka vakuru ndo vaikupai nyama yekudya. Tiguwanisa manje. Saka iye hanzvadzi yenyu yakadyiwa vana vake vangani? Ivo ndianizviziva bhudhi wacho ikoko. Kwavari. Handiti venyu maiti vaiti vakakura mbichana mobva machi hamuna vabhudhi vamakaona vakurawo mbichana wamunotaura kuti ah Ndotaigara kusaiti nokusaiti. Asi panoita karufu munhu anoziva. Paufiti mukakumana. Pauroyi maisangana. Ne paimfa mukakumana. Kana parufu munosangana zve. Ende pakudya munosangana. Eh, pakudya zviro kuti maitosangana. Eh, and mati kudya anga ari majangano. Saka kwabhudhi venyu makaenda kumajangano mangani ekunodya? Saka inini nhasi ndati pateni paika. Eh. Yeka. Iwo vanhu vataita 10 10 10 10. Uyu nhasi tiri kuenda kwanenge. Eh. Alright. Saka makuda kusiya uroyi. Eh. Makuda kusiya uroyi. Eh. Chaipa chiyani? Chaipa chii? Handichada uroyi. Kuti ndesara ndega nemwana wangu uenda manje. Asi imimi makambozvifambira here mega kuti hamuchada huroyi kana kuti hamuchada nhasi nekuti mabatwa? Hanzi makambozvifambira here mega kuti hamuchada huroyi kana kuti maakuhuramba? Ndaikuenda maporofita vasinganditaurire chokwadi. Eh. Zvino kuya mwana ndobva nditaurira manje. Aiwa, alright ambuya. Muri kuti maporofita anga asingakutauriri chokwadi. Eh. Ko chazoita kuti muuye muine nyimo mukanwa chii? Imi muchiziva kuti maporofita haakutauriri chokwadi. Kuti sekuru pamwe arikundibata. Saka kumaporofita maenda kunoita sei? Mubvunzo wangu wanga kuti makambozvifambira here kuti musiye huroyi? Ah, maporofita haoni hai. Maporofita haoni hai. Ko vanokuona sei kuti makavaisira nyimo nemushonga? Ndasiya ndikundibata beka. Saka asi maitoroya zvenyu muchiziva handiti? Maitoroya muchiziva kai? Tikaite mudhadhadha munhu kana abatiwa abvuma akabvuma naye. Ah, eh, hanzvadzi wati amai vako vanoti havabvume zvemun'anga kana maprofita handiti? Chazoita kuti ukwanise kuuya navo pano nhasi chii? Chabva vauya vari prepared kuti ndisanobatwa. Ini ndakatongovatsanangurirawo mama mafambiro andakaita, ndakafamba ndakadai ndakadai, ndakaenda kuna sekuru Nyangatayani, ndikanobatsirwa pakutanga pamwana wangu. Iye zvino ndibva ndadzokera futi negumbo iri, ndofunga kana mukarionawo mega zvarakaita. Ndofunga ndakapedza gore nemumwe mwedzi ndichingofambawo zvangu maprofita chichi, asi ndaivatsanangurira kufamba ndikuita so so, svika ndazouya kuno kuna sekuru Nyangatayani, svika ndikarapiwa, svika gumbo rapora. Ndifunga zvese ndaivatsanangurira. Saka kuzodzokawo kwandaita zvekare, ndibva ndakuti inini mama ndakudzokera futi chi kwekwe kwasekuru, ndonobatsirwa kuti ndichiona kuti mishonga ndakagadzira panapa, munhu wandaibata ndaibata wakoma wenyu, ndova ndaibata. Saka hode zvazoitika chi kune mukoma wenyu. Saka ini ndakudzokera kupi? Kuna sekuru vepamishonga yandikateya papi panopamba, kuti tinzwe kuti ndingabatsirikane sei. Ndokudzoka kwandaita navo, vakati aiwa, ndiye mwanangu. Ndokutora nyimo yavo ndokuisa mukanwa. Nasingazive zvangu kuti pane kugadzirawo kwavaita. Yanga iri pai nhai gogo nyimo iyi? Taona makuisvipa, inenge iri pai kumatadza pasi perurimi, inenge iri pai? Mukanwa. Saka akakuti kana makuenda kun'anga kana maprofita Ndegani ndikanange mumwe munhu. Ah, ndati kana ma akakuziva kuti kana uchienda kumaprofita unoisa nyimo mukanwa ndiani? Ndega. Ndikatoita uri mumwe munhu ndegani. Vose varoyi munozviziva. Okay. Ko uyu mushonga uyu makapiwa nani wokuti wokuisa mubhegi uyu? Uyu. Eh. Mubvunzo yenyu tsoka inenge yakaomarara. Muzvine pakuti mumwe munhu azvisungirire izvi. Ndakachera ndega. Zvine pakuti mukabata muroyi ka, memunyengetedza handiti ka, kuti arege kuzvisungirira. Asi muri kuzviona. Ukazvimangira iwewe ukafa muntu mbuzi asi nje wada baya. Ko iwe ukasungira ndi unofa uri one, ko wakauraya wawa. Kuvanenge vachazviziva. Ngenda fo. Vanenge Oh, saka oh, imi hamudi kufa. Kufa? Ah, kana ndikafa hazvina mhosva. Kana ndikafa hazvina mhosva. Aya, asi ka mwana wenyu ari kuti sekuru vatiwo manga muchimunyengetedza kuti hande unoudza sekuru vabvise mushonga uyoyi pamba pako wakauraya amaiguru. Iye. Anga achiti mukuona kwandiri kuitako. Amai ndakudzokera pakare. Ndoba ndiyati inini, horo ngatichienda tese. Tinzwe chauraya chii? Mukoma wangu. Ehe. Maona manje. Ndokuya kwaita mwana uyu. Okay. Ehe. Tinzwe kuti gumbo racho kana ndiri muroyi kana ndiri chii ndikabatiwawo mwanangu tinongogezesewa. Ndimi muri kutaura izvozvo mai. Ehe. Apa mubva matoramba maita nyimo mukana. Ndiri kuzikanwa. Ah, imi ka ndeni yakutaura iyi. So apa so ndogodo racho kubva pamuseni kusvika apa ndikuti zariri pai. Tichitaura nyaya yeuroyi. Ko munhu kana abvuma ndiyo zvinongoramba zviri pakuti munhu azvisungirire izvezvi. Ah, dai vakomana. Kuzvisungirira hamuzvisungirei. Hazvapera. Kungoti chichidzira henyu kuti munozvisungirira, kuzvisungirira hamuzvisungirire. Hamuzosungira zvenyu. Ya, because varoyi kufa havadi. Saka mukandigezesa zvikapera ndipihwa nenhumbu yangu iyi. Nzara kupera iyi. Ndipe kudya so. Ah, mukadya makaisa nyimo munoimedza ka. Mubato. Sadza ranga ririko. Saka kana mvura mamboinwe. Mvura. Eh, nenyimo. Kagugu zvangu ndikusuta kunga hwawa. Muchitya kuti ino nyimo inoenda. Sekuru. Mashi ndingadzerini mukakhala na tempo ndingamuchosere bzimbalamidzo leru leru uyu. Hanzi kana ndisingazivi nguva yenyu kana ichibatanidzira tokwanisa kuti mungatiperekedzewo zvingonobviswa Tambo kurekera zvishiri zvacho. zvimbalami zvibe kuchosera amenya pomwe pomwe mwana acho uyu. Nokuti kamurega uyu asina kubvisirwa zvishiri zvachona ka acharova mwana uyu. Kundotaira papa ndichosere ndichosere. Kungodaira ipapa kuti ndibvisire ndibvisire. Mashakufura lini futi. Asi haasi kuzvida nokuti uroya kuuda. Ya panguva sekuru ndo panenge panditibatei. Mashe tikafunika zvichosere. Asi zvaifanira kubvisa. Tingakumbire pamwe. Tingakumbire nguva diki diki. Ah, ndekupi? Mati ndekupi? Kupindura. Ah, yatoita different direction. Kupindura. Eh. Tingakumbira pamwe kunzi. Hanzi tingokumbira Pedze basa. Eh, ndikuti inguva isiku. Ava ava kara pomwa. Ava vanogara kudande kana ndokudande. Eh. Nana Musarabani. 5 to 2. 5 to 2 ndopana ichotora futi mwana pachikoro na 3. But inguva diki diki. Mashe kuchosa kuti tempo. Tigare takirina nokuti ava vakadzoka nokuti nhasi ava vanofanira vakadzoka nemari mwezi. Amaya uyo chichiranga tite. Ava uyo anofa. Tichitanga tanyosha. Ipapa handisi kuvaramba sekuru. But Totange toita tatenda kupindura ka 30 minutes kuzosvika panapa futi 30 minutes. Kuzoti tizosvika kuHarare. Tikamuimisa ti tiachosere mama maonga kuchite mpata. Tikavamisa kuti mangwana mangwana ungaite nguva. Tingachitenga tanyosha mwe. Nokuti tinga tinga tatange tadii. Eh, mukanditi tikawirirana kuti nguva dzakati kupindura ndinosvika. Mama machibesibesi. Mangwana kusese. Nguvai? Handiti zvekuseniseni. Ndoda time. Handi mwana una ndataura na 11 tikazopinda muno muna 1. Handi kuzvo. Ini ndosiya mwana kuchikoro na 8. Tichi uchindochoka mwe kuchikoro. Uchingobva ikoko unosiya vana kuchikoro uchiya. Yeah, tikawirirana izvozvo. Handi pamwe ndakudza kuti ndine program na 1. Ndatosiya foni mumota ndoziva kuti inenge yaona ndaitofunza kuti ndosvika ndisina program iyo na 1 ndozoenda ndinotora mwana but ndato but ndisingadi kusedza ndichidaro manje handikuona kuti ndinohwanda nerimwe basa kana kutodza kuti hazvinyatsondiitira inini at the end kana ndawirirana nemunhu kuti time yakati na 11 na 1 nachi hongu basa rinogona kuzotifambira kuenda mberi senge zvandimboona zvakuitika kunoku dai ndaitoziva ini kuti tinogona kuzodaro uko dai ndatokatsera kudhara tisati ramangwana acho ngatiwirirane tikati na 9 kana na 10 ende munotoona kuti tichisvika time yamune mataura mukazvitarisa Inyaya yekuti isu hatina chataiziva kuti zvichazoti kupindura nekupindura. Eh, eh.